Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tiri kusangana mangwanani ano uri musi wechina 28 August 2025. Tinoda kutenda Mwari nekuda kwemukana wavanotipa kuti tisangane. Vazhinji venyu muri kutaura kuma inbox, tiri kukunzwai, mashoko enyu ari kusvika. Hapana chakakosha kupfuura kuziva kuti tisu vana veZimbabwe, nyika yeZimbabwe inyika yedu sevana veZimbabwe. Ndicho chikuru chatinofanirwa kuziva sevana veZimbabwe, kuti tiri vana veZimbabwe vakasikirwa kuraramira munyika yavo. Ndosaka muchiona kuti pane zvese zvatinoita hapana patinoshoora vakuru vakatitangira panhau dzezvematongerwo enyika, nekuti tinotenda kuti paimbova nenguva yataisakwanisa kupinda mutoilet 1 nemuchena. Nguva iyoyo yakapfuura. Hataigona kupinda muhotera imwe chete nemuchena. Nguva iyoyo yakapfuura. Pane nzvimbo dzataisagara. Nguva iyoyo yakapfuura. Pane nguva dzataishanda tichirohwa nekumanikidzwa. Nguva iyoyo yakapfuura. Takataura tikati nhau dzekusununguka dzakaitwa nerevolution. Revolution iyoyo ichitangwa, revolution iyoyo yakanga iine chimurenga chehondo yakanga ichisanganisira uta nemuseve. Ndo zvinoitika kana resistance yasimuka, inowanzotanga chimurenga. Asi takaisa warning tichitanga kutaura pano channel yenyoka yamabhunu updates, tikati it was possible that time, nekuda kwekuti akange akatipamba anova munhu ainzi Mubvakure. Asi nhasi tine muvengi asingaoneke, asi muvengi iyeye ndiye ari kutigadzirira character kuvanhu vari kutitungamirira. Tikati muvengi iyeye anonzi system. Ndakataura nechirungu ndikati the biggest enemy of a black person is the system. Asi inoshanda hand in hand with another enemy anonzi the defender of that system. Ndo vamunoti zvigananda. Reason why tichizvitsanangura, tiri kuita kuti tigadzire vanhu vano understanda the dynamics of politics. Nekuti we live politics, we eat politics, we speak politics, and we sleep politics. Chero marariro atinoita usiku kunotova matongerwo enyika, nekuda kwekuti it cost peace kuti ugone kuwana a peaceful sleep. Nzara nemaguta zvinoitwa nematongerwo enyika. Ndosaka muchiona kuti nyika yedu ikange ichitongwa zvakanaka, vanhu vanofara. Nyika yedu ikange ichitongwa zvakanaka, vanhu vanoenda kumabasa. Nyika yedu kana ichitongwa zvakanaka, vanhu vanoita zvipatara. Nyika yedu ikange ichitongwa zvakanaka, hakuna munhu anoswero chema. Machembere edu vanowana mudyandigere, nekuda kwekuti nyika inoitwa nematongerwo enyika. Saka mukaona zvinhu zvisina kufamba zvakanaka, inhau dzematongerwo enyika. Tinorambirana nevanhu vanoti ivo ini handiite zvematongerwo enyika, ndava zvinourayisa. Hapana chisingaurayise nyaya yematongerwo enyika. Chero ichikuafekta muri munzara, kana kushayiwa mabasa, kana kutumira mwana wako kumutoriro, kana kuti watorerwa minda nekuda nekushaya chekushandisa pamunda wauinawo.
anotongori matongerwo enyika zvese zvinotungamirira murufu. Saka kana tichiti huyai vana veZimbabwe, a system can be countered by a system. Ndo zvinhu zvatakadzidza tikaona. Ndo pano pamunoona kuti dzimwe nyaya dzandinokupai ndiri kuita kuti muzive kuti zvematongerwo enyika hakusingori kuisa X chete. Nyaya dzematongerwo enyika dzinotarisa munhu kuti aitei munguva yakanga isiri yekuita zvematongerwo enyika. Zvekuti wazondipa chicken ini munguva yematongerwo enyika kana kuti wauya kuzotaura zvakanaka munguva yematongerwo enyika takuenda kumavhotsi, hazvinei nesu izvozvo. Asi nyaya dzematongerwo enyika, politics is an everyday business. Ndo saka muchiona kuti tinorambirana the model of opposition iri muZimbabwe inoita vibrance munguva dzekuenda kumapolls. Ndava ndo zvatakadzidziswa sevana veZimbabwe. But inini sedunga munhu ndauya kukuudzai kuti zvematongerwo enyika zvinotoraramiwa nazvo every day. Manongedzerwe akaita mukomana uya achinongedzwa nepfuti nemuchina achitsvaga mari yakashandira. Dai tanga tiine political business nanda-extender, especially on the credible left formation ye opposition, tingadai takava neactivism yakaitwa ipo paya kuti no, this is very wrong and we need to have a reaction over everyday lives. Kudai takanga tiine an active political formation which is a credible left formation inomirira zvido zvevanhu, pakadyiwa mari dzevanhu mumabhengi, tingadai takaita advocate for the compensation through the resources dzenyika kuti vakadyirwa mari dzavo panguva dzeinflation vawanewo cheuviri. Vangadai vakakombanzetwa either neland kana kuti vakakombanzetwa nedzimwe kana nemaclaims egold kana maclaims emaminerals, kuti vashande hand in hand nehurumende vachiwanawo recovery pane mari dzavakaluza. Asi nekuda kwekuti tine vanhu vanouya kuzotamba drama repolitics kuti vaise zviri pamutemo vatungamiriri vasina zvavanoda kuzoita, ndo dambudziko ratiinaro. Vanhu vanoyuvira every day vachichema vasina anotora zvichemo zvavo kuenda nazvo. Mukawana izvezvi members of parliament atakakanda mukati kuti vanotimiririra, they are in cahoots with the looters. Makavaona vachitambira maloni ma40,000 US loans vachingopinda muparliament. Vamwe makavanzwa vakupiwa land in the compensation yezvinhu zvisina kana musoro wese, nekuda kwokuti vakaendera matumbu. Saka Zimbabwe yashaiwa vamiririri. Vamwe vanoenda muHarbor Nation vozouya nguva dzekukambena vakuda kuenda paballot. Izvozvo tinoti pasi nazvo. Ndo saka muchiona Makuseni ndataura kuti we don't want to provoke the anger of people using my hangovers ekumashure. Mhandu yemunhu atidi kuti titore vanhu vedu tovaisa position of reaction towards conspiracy theory. Whatever has happened in the past, chese chakaitika mumashure, let us call it waters under the bridge for the sake of progress. Nyika yedu inoda kuti tiende kumberi. We can't keep on holding to a position yekuti atigone kuichinja. I know that a lot of people munema questions at 2023 election. The fact is that hatisi kuziva chii chakaitika. The complaining party has never brought forward to the people the V11s dzekutaura kuti isusu takaita dambudziko rakati. We understand kuti pane mamwe constituencies, kune mamwe pane dzimwe nzvimbo dzakanga dzisina polling agents ikoko.
At the same time ZANU-PF inoclaimawo a win isinawo kuunza ma-V11 ekuwina kunze kwema-fabricated figures asingaite tally with what was collected by the available people who were consolidating these numbers. Saka iyoyo is a hangover. If we wrap our reaction based on the conspiracy theory, tiri vana veZimbabwe hatigoni kuenda kumberi. Pano takataura kuti revolution ino ndeye vanhu. Vanhu ndo vari kugadzira chinhu chavo. Mutungamiriri ari serious anouya achizojoina vanhu. Ndo saka makanzwa ndakataura ndikati we are not going to be the vibrant soldiers of a silent commander. Hatisiri kurwira munhu pano, tiri kurwira revolution neugaro hwakanaka hwevana veZimbabwe. Ndo saka makaona takasvika tikati hatisiri kuita recruitment for the followers. We are recruiting people for politicization. Tiri kukupai the political knowledge so that when you take your political stance and the revolution, you will be well informed. Nyaya yekuti munoita a brainwash people with the narrative ya munoda kuti mugozovatenderedza kana vochema vari vega ndo yatauya pano kuzopedza mhandu yemunhu munhu. We want to bring down this political toxicity iripo. That is why we want to shift from the focus of the regime change agenda. Nekuda kwekuti regime change agenda yakauya ine focus yekuti nyika ngaimire inofamba tapinda ava voti nyika inofamba nyika inofamba chero tisina zvatirikuita isu tinenge tichitonga. The tug of war has brought a competition mentality and division amongst ourselves. That is why we are preaching unity. Ndo saka tiri kuparidza kubatana kwevana veZimbabwe. We are clearly coming against this toxicity of the tug of war yakakonzerwa nema-political parties asina zvavari kuita. Takataura ndikati patinorwa negovernment tinonyatsotaura kuti pano taakurwa negovernment because a government is not ZANU-PF. A government is comprised of the individuals vakapinda ari ma-independent to form part of the government. Inosanganisira ma-opposition party political actors varimo vane zvigaro vane mandate yavakapiwa nevana veZimbabwe. Inosanganisira ZANU-PF as a ruling party yakabata 2/3 majority. Saka tinofanirwa kuisa musiyano patiri kurwa negovernment. When we come to the destruction of Zimbabwe, we blame ZANU-PF and the government. Nekuda kwekuti vanhu ivavo ndivo vari kushaya zvavari kuita. Saka we are taking the political power back to the people. Kuti vanhu vazvirwire ivo pachavo. Nekuda kwekuti ma-MPs atakatuma havasi kugona kutaura. Unoita munhu anonongedzwa nepfuti by a foreigner achitsvaga kuti awane chekurarama ari kuroverwa mari yake yaakashanda ari pamusoro pemushina achishanda, kwete kuti munhu iye ari kubvunza mari yake ari kumba kwake, haana kuenda kuofisi, haana kuita anything. Makazviona zvichitendera pasocial media, not even one statement condemning that. Vamwe ndo vakasimudzwa nemagredha muchizviona. But because we have got a dead political opposition, vanhu vari kutamba sympathy politics dzekutengesa narrative dzekunyepa kuita steer up the anger yevana veZimbabwe based on the conspiracy theory. Tinoti pasinazvo izvozvo macomrade. Vanhu ndo vari kuvaka revolution yavo. Vari kuvaka revolution yavo vanhu and vanoziva zvavari kurwira. Ndo saka tichiti Zimbabwe rambai mchibatana. Ndaona mukoma wangu vauya kuinbox vakatanga kutaura akazi comrade munofungidzira kuti here muri kubatsira comrade nyuka yemabhunu kana muchiisa ma-messages ekuti you want to establish ma-provincial and constituency coordinators because mava kutocampaigna. Politics is a day-to-day life.
and we are always going to play politics in our day-to-day lives. But chatinotenda ndechekuti nyika yedu ine constitution. Kana paine chinhu chakarurama muZimbabwe is the constitution. Hatina dambudziko re-constitution, tine dambudziko re-obedience to the dictates of the constitution, which is being done deliberately by the people. Ndo saka muchiona kuti ma-reforms atinotoramba tichitochemera mashoma anoda kutoiswa nekuda kwekuti mazhinji acho atorimo ma-reforms, asi hatina the enforcement, hatina vanhu vanogona kuteverera the dictates of those reforms dzirimo. Tine zvimwe zvinoda kuitwa, of course, especially pa-establishment the ZEC kana taakutaura kuma-elections. Yes, panoda reformation ipapo, but at the end of the day pane mamwe ma-reforms arimo ari kutadzwa kuenforcwa. For an example, ndikakutaurirai kuti the constitution of Zimbabwe inotaura kuti iyo army must be independent, haifanirwa kujoina zvematongerwo enyika. Asi takamboita General Sanyatwe vachitaura kuti madhongi kusvika amera nyanga ZANU-PF inenge iri mupower. A clear political statement which was not even challenged by any opposition, because we don't have opposition. It wasn't challenged, not even a press statement to condemn that, which actually is a pressure to enforce the dictates of the constitution. Zvinhu zviri kuitika nekuda kwokuti vana veZimbabwe they are being recruited for the sake of giving political relevance nekusigna off vanhu vari kuenda kunoluta zviri pamutemo. Saka old folks political players mese, you need to sit down. You must come and join people vanhu vavaka chinhu chavo. Nyaya dzekuti coordinators province, we are going to do it. Tatopedza kuma province, we have stationed provincial commanders in each and every province, two commanders. I think tangosara nema province maviri, if I'm not mistaken. This is to show that the people are ready. We have already covered 12 constituencies right now. Tichisa ma constituents coordinators, atinoti ma constituents commanders, vanhu vachava ma recipient of the dictates dzinenge dzichiiswa, of the command inenge ichipiwa mu revolution. Ndava hakuna kwatinogona kenda kana tisina kusimbisa izvozvo. I am going to repeat the same thing. We are establishing the provincial commander structure. Inenge ine two commanders per province. One is a provincial commander, another one is a secretary. And we have already done that. Tangosara nema province mashoma. And the people are building. Vamwe voti, why are you playing politics right now? It is our constitutional right. Ndakataura ndikati we are going to play politics because our constitution allows us. What we are going to do in this revolution will be confined into the dictates of our constitution. The boundaries of the constitution will be respected. We have got freedom of association. We have got freedom of expression. So if we feel that the Chinese are exploiting our country, we have got a right to say it and sell that idea, and we are not going to back off. Nekuda kwokuti matambudziko ari kuonekwa nevana veZimbabwe, matambudziko ari kuraramiwa nevana veZimbabwe each and every day, it comes in the pressure inenge ichipiwa nemararamiro ari kuita vana veZimbabwe. Apa vari kuita zvinhu zvese vanti tine political backup. Ndo saka makanzwa kati chitaura kumashure takataura tikati aiwa inzwai nyaya iripo ndeyekuti we have got a problem ye political immunity to the criminals. So our constitution, the people of Zimbabwe, it allows us to have the freedom of association. It is a basic right.
We have got a freedom of expression is a basic right. Therefore, we are not going to back off. Panyaya yekutaura zvatinofila kuti ma-Chinese, ma-Indians, they are busy taking our happiness and they are exploiting our country. Vari kuwana simba iroro rekudzinga vanhu mumaminda mavo, vari kuwana simba iroro rekupwanya mafenzi vanhu vachidevelopa, vachipinda, vachitora mishina yavo vachiisa, vachiita everything yekuchera makomba asingavharwe nezvese zviri kuitika munyika. Vari kurwana kubva kupolitical immunity. Hatina social corporate responsibility. Ndo saka muchiona kuti nzvimbo iri kubuda goridhe haina kana chatinenge tichiti chero chipatara chekuti chero mwana wakuwara iye achishandira muchina wacho aende kunorapwa. Hakuna zvinhu izvozvo nekuda kwekuti we don't have responsible leaders. The issue yatiri kuparidza pano, we are going to push accountability, we are going to push progress, we are going also to push unity of the people. The pressure of the masses is enough to control the politics of the country. So we are not going to be intimidated in any case. This is a revolution, and we are not going back. We are going to be the commanders of this revolution, including Comrade Nyoka Mabunu Vashbuda. He will be well informed. But you understand that where are we? That is what is called patriotism. Atisiri kuzobvuma by any means kutambiswa bhora risina mweya. Nyika yedu yakaparadzwa kubva kare, takanyarara. Ma-provincial commanders vatiri kuestablisha vese, they are responsible in addressing my local problems nekuma-communicator kwatiri kuti tione kuti tinoita sei. It is the formation of the organization. The citizen organization ichange ichinzi movement yevanhu. Kwete zvekuti toda kuzvara mamwe ma-political organizations achazouya. No, ichi chitima chevanhu chavanoti chingungundengu. Hatisiri kubvuma by any means. Every Zimbabwean is going to be politicized. That is why we are speaking even things which is being done on the global type of politics, how it affects Zimbabwe, because we want politicians to take political decisions. The general masses has been sold of whatever they think. Vopuwa narrative, vopinda voisa vanhu mupower, vapedza vosiwa vachitambudzika. It is coming to an end. Let us avoid the conspiracy theory and start working on facts. Nyaya dzesympathy politics dzati kuwadzira nyika. So we are not going to allow that. And we are not going to be disturbed pane zvatirikuita. Tiri kuziva zvatirikuita pano. Takataura kuti we have got one dictator yatinayo is the Holy Spirit. Tange tichiudzwa manheru anezuro kuma 11 kuti tatumirwa vanhu vapinzwa mukati medu kuti vazomisleada, vari kupuhwa a wrong narrative kuti vaise a hoodwink towards diverting the focus of the people. Takakumirirai tangai basa. Welcome to the world of revolution, and you are going to see good the power of the masses is more than the power of propaganda. Our people are going to form the force of revolution based on the problems they are meeting in their areas. Takataura kuti the issue yatiri kutaura pano ndeye signal number 3. Ine donzo rinoti defend the national resources to protect the future. Hakuna munhu asina future. Wese munhu ari kutozvara. Une generation ichauya kumashure kwako. You have got a right to defend this national resource because ndo inonzi patriotism. Vakapedza kuita yavanoti ivo patriotic act.
Ndo saka muchiona kuti patinotaura we don't undermine vatungamiriri venyika, hati undermine, we don't want people to act based on anger. I have got a message yandakaita muma early days angu pano ndichikuudza kuti beware of acting using the emotions in terms of politics. Nekuda kwokuti politics ukangoshandisa ma emotions you are bound to make mistakes. Saka vanhu vedu takatanga navo kare mungatoshamisika nekureacta izvezvi kuti takutaura kuti action yakuda kutanga pa signal number 3 tanga tisingatambe. Handida kutanga kutaura zvinhu izvi nhasi. I have laid the foundation of this message and set up the foundation and the point of our departure panyaya revolution. Ndikati signal number 1 taitaura kuti ngeyekubatanidza vanhu, hamuna kucomplaina. Signal number 2 tati vanhu ngavataure matambudziko enyika, vachikuudzai kuti taenda kuzvipatara hatisiri kuwana mishonga, hakuna paracetamol, hatina marodhi, tiri kutambudzika, hamuna mbochema. Tazotaura nezvekudefenda, tataura manje takubata pazvino affecta maakuuya muchitivhundutsira kuma inbox. We are not going to be removed from the focus yatiinayo. We know what we are doing and we are going to use the power of the masses to defend themselves, because the representatives of the masses deserted them, vakavasiya kare. Saka patiri pano taakushandisa simba reveruzhinji. I'm not going to be intimidated in whatsoever way. Ma provincial coordinators vese vatakaisa munzvimbo pana nezuro nakusora nezuro, rova ibasa tanga ibasa. Tiri kuvaka ma constituencies enyu, tichasangana tichiita ma orientations ekuti toshanda sei kuti tisimudzire nyika. Our focus is on development, our focus is on unity, our focus is on accountability. Nyaya the political immunity to protect the issue yokuba it must come to an end. The power of the masses is above the power of the army. The power of the masses is above the power of the police. And we are going to have this in peace. Saka mwana weZimbabwe simuka, tiri kukunzwai. Ndinofara zvisingaiti muchitaura mafeedbacks enyu, ndichinzwa makarakuna achichema ari pasi, madhongi achirira ari pasi, ndikati aiwa uku ndo kunonzi kugona. Rapinda vhangeri muma grassroots, because kuma grassroots ndo kwanga kuine dambudziko. Unopuwa kapu yembeu wobva wataurwa kuzi uya nechibage che 10 kgs kuGMB. Hapana chakashata, hatisi kutiregedza ikiita, asi tiri kuti kana nyika ikanaka GMB inobudisa a community yotaura kuti uyai nechibage chese chamuinacho tichitenga. Ndo zvazvanga zvakaita kumashure Zimbabwe ichitanga. Ngatidzoserei paZimbabwe yekutanga. Saka pega pega paunoona munhu anenge asara kuti aiwa inini handisiri kusapota revolution, unobva wamuudza kuti press the reset button mukoma, press the reset button mning'ina, press the reset button gogo, press the reset button sekuru. Ino inonzi press a reset button. Hashtag press a reset button. Takabata ipapo pa signal number 3, using the power of the masses to defend our national resources, to protect our future. Ndo pazvakangotangira, ndo pazviri kuzoperera. Ma signals i10 but 8 iwaya tiri kutotaura ari matatu akanaka kuti tisimudzire nyika tigoivaka zvakare. Saka musamboneseka, wega wega apikisa revolution munongoti hashtag signal number 3, defend the national resources to protect the future. Akati ndo kuti kudi moti inonzi hashtag press the reset button. Zvatotanga izvezvi. We are going to live politics, we are going to speak politics, we are going to sleep politics and eat politics, because we are Zimbabweans. That is patriotism. Mukanzi donzo renyu nderei. We want to create an environment where we have the accountability. We want to create an environment where we are going to have unity. We are going to create an environment where we are going to have progress. Chinonzi progress. Vana veZimbabwe
vanofanirwa kuona land yavo, vana veZimbabwe vanofanirwa kuona mamains avo. Takataura kudhara kuti commercialize this government. Vakazviramba. Nekuda kwekuti the government in a normal circumstance is the biggest employer of its citizens. Saka tiri kuzofumura zvakaipa zvese zvavari kuita. Vana veZimbabwe, they are going to take political decision in a well-informed position. Kwete zvekushandisirwa pfungwa dzevanhu vanofunga kuti vakadzidza. This time tiri kuranwa newisdom of God. Pamberi nekubatana macomrades. Ndafarira relationship yakuitwa nemacomrades vari kushanda vese out of 10 provinces. Vanhu vakunzwanana, vakubvunzana muri kupi, kuri kuitika chikoko. Zviri kuitika on a platform yavo yatakavapa, yavari kushanda vari vana veZimbabwe. One thing I believe, within this week tinenge tapedza kuestablisha 210 constituencies dzatinadzo muZimbabwe. Tambosiya isusu the 11th province yatiri kuti diaspora, because toda kuti ishandwe nema pressure groups. Tinawo ma pressure groups ari kuya, diaspora ichashandwa nema pressure groups. Toda kuestablisha, tapedza tikuenda ku 1970 ward commanders of the revolution. Tichishanda ne 210 constituents commanders dzine 20 ma provincial commanders. Those atakaita. We have got a freedom of formation, freedom of association, freedom of expression. We are confined into the constitution of Zimbabwe. This is politics. Pamberi nokubatana vana veZimbabwe, itirwai zvakanaka. Tosangana manheru tichikupai ma updates.